Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akatanga iwewe. Ndosaka uri panapa muzwara nasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content upload. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa ndango kutenda nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi nhema dzikataurwa nevanhu million, vanhu thousand, vanhu billion. Iwewe ukataura chokwadi uri one. Hazvife zvakachinja nhema kuti dziite chokwadi. Hazvife zvakachinja chokwadi kuti chiite nhema. Ndakauya panapa nezuro ndikataura zvakaitika pamusoro pamukoma Gambakwe. Vamwe vakati unonyeba unoita sei zvisine iwo. Bishop Nyamakanga, the founder of Zimbabwe Intercessors Movement, vazo uploada a video clip randoda kuti ndireacte panapo in support of what he is saying, and it's in support of what I was saying yesterday. So without wasting much of your time, let's jump into the clip. Ra Bishop tita say tinzwe kuti vari kuti chii, but tisatapinda muclip iroro akomana tirongoramba tichiudzana tichisimbisana kuti aiwaka nganimbobatai Michael ativhurire FNB account zvedu zvoita sei zvorongeka. Handitika zoendawo negwara, zoendawo nehunhu, munhu oita zvinhu zvako usingatye, une mapepa, mari yako ichigara mubenga. Handitika ndo zvandoda ngotaura ipapa apa ndisandapinda muclip. Rega ndisete apa apa tidai so tione kuti zvinopera mushe here. Saka ndo nhamba dzaMichael idzo. Batai Michael panhamba idzodzo motaura kuti Hanzi naDJ Oli iwewe ndiwe munhu wacho arikuita sei ari kuita zvinhu, anokuitira ichi mutactic wacho. Handitika okay, let me just switch off here. Anokuitira mutactic wacho. Saka rega tinzwe Bishop vachitaura kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, chii chiri kuitika. So ngatiteerere tireacte. Zvinodikana Mapisarema chapter 12 bhuku rinoti batsirai Jehovha nekuti vanoda Mwari panyika vave vashoma. Mukoma Pardon Gambakwe, musaite tsika yekugara kure nechokwadi. Kaona vanhu vakanyarara, musafunge kuti vanhu vakapusa kana kuti havana zvekutaura. Udzai audience yenyu kana kuti followers anokutendai chokwadi. Musangoti some other funds makapazimu. It is Zimbabwe Intercessors Movement takavapa $60 through EcoCash. Kana ngotaura takavapa some other funds. Ka some other funds mwe munhu anofunga kuti makati pa $1,000 kana kuti $16,000. Taurai kuti takavapa $60, which is $60 panguva yatai deliver 36 letters. Ndichiti kune vanhu ngatitai groundwork first. Right, muri kuzvinzwa Bishop vari kuzvitaurira vega. Pandakataura nezuro I said I stand corrected, but mari inenge yakapiwa I think it's $50 or $20, but I'm not sure kuti imari. Yet mafunds ari kunzi akareiswa anga aripo about 20,000 according to mukoma Gambakwe. Ndo matauro aita sei avaita. Rega tipfuurire mberi tinzwe Bishop. $60 tika haya makuria services vakomana zvimudhudhudhu vakadeliver 12 letters, $5 each letter. Saka pakadeliver 12 letters pa $60 out of 36 letters. Saka musaita kunge makamira kwazvo. Udzai vanhu venyu chokwadi. Secondly, nyaya yekuBotswana kuSadak
makati imimi muri kutsvaga team makanditi Nyamakanga Bishop Nyamakanga tsvagai kuvana venyu vesangano anokupai 4x4 yoiswa fuel ye $100 which was 2,000 rands dzamakanga muinadzo tikaramba for our own reasons ndikati unzai 2,000 rands $100 idzodzo kuno titange tasenda matsamba adautwa delivered to 3,000 churches and ministries taida kuzviita Sunday yaitevera yacho mukati imimi moda kutanga manzwa kuna fanda wenyu mukazodzoka zorovira muchiti fanda wenyu aramba ati mari iripo ndeyekuenda kusadhaki kuBotswana ini Bishop Nyamakanga ndikakupindurai ndikati mumeeting munhu wese aripo. Yes, I was there. Ndikapindura ndikati kudii ndikati isusu hatigone kuita zvinoda fanda anopinda muvision yedu kwete kuti isusu tipinde muvision yafanda kwete kuti ane mari ndiye anoda kukontrola zvatiri kuita ndosaka makaona tisina kumbobvira takatsvaga mafanda anonzi anopa ma1,000 mari dzakareba ndosaka meona Zimbabwe Intercessors Movement taishandisa mari dzedu dzataifanira kutenga upfu nechingwa ndo dzataishandisa $10 $2 vanachibvisa konde saka udzai vanhu chokwadi. Right, ipapo pada kutaurwa chokwadi, pada kujekeswa. Hauna kana kumbonzwa one day Zimbabwe Intercessors Movement ichikumbira mari publicly kuti tiri kuda mari kuti ite zvakati. And dai kuri kunzi zvinhu zvese zvaizofamba neurongwa hwakanaka, urongwa pasina kuvhiringika zvinhu. Ndichapinda mumacomments futi arimo apa. Pane munhu aisa comment yekuti problem yamakaita Bishop, you associated yourself naGambakwe. Ndo pakane nyaya yese papo tichazotaura zvedu kumberi mumacomments. But dai kuri kunzi zvinhu zvese zvakangoitwa neZimbabwe Intercessors Movement, we were supposed to have a peaceful march. Musagare kure nechokwadi. Antu muri kuona kuti imimi muri kuzviti muri majournalist nditeererei. Itai basa renyu reujournalist. Musade kubva mafunga kuti makuda kutoita vatungamiri vezvinhu. If you are a journalist, stick to your journalism. Chakanaka ukangotaura chakanaka sezvachiri vanhu vanongochigamuchira sezvachiri. So Mr. Gambakwe, this is my point of correction to you. Zvekuti zvimwe zvese makazondosungwa kunonzi maida kuenda mega kulusaka mega sanyepere vanhu maida kuenda mega ende makaenda mega kana makasungwa on behalf of your family, not on behalf of Zimbabweans. MaZimbabweans haana kupusa ende mukaona takanyarara kudai sona hazvireve kuti takapusa. Mukationa kunge tisina zvatiri kuita hazvireve kuti takapusa guys. Hazvitomboreva kuti itai basa renyu nemazvo, itai basa renyu zvakanaka. If you're a journalist, stick to your journalism. Kwete kuda kumhanya muchipiringisha vanhu muchinyepa Nyamakanga abductwa. I corrected that. Right, tada timbopinda comment section timboonesana kuti vanhu comment section vari kuti chii zviri kumbonyazofamba sei comment section zvakamira sei. Rega dai so that I can be here, make myself a little bit smaller so that I can read nicely the comments. Right. Zukanzi kiki inga maimboita ma live mese 1. Yes, ma live aiitwa but kana pana azongobhaiza chokwadi chinozongotaura kunzi awangoona apa waita sei wabuda musaga waita sei wabhaiza and azviri kuti hatichawirirane and hatichanzwisisane but nyaya ingoti pondi yekuti munhu anofanira kungobudirwa pachena kuti chii kuti aiwa iyi yauri kuita haisiri iyoyi ita imwe yacho chete hazvina kana kumboti zvine bad blood mukati but nyaya iripo inyaya yekuti sei yekuti tionesane chokwadi chibude pachena. Zvikanzi I always tell vanhu kuti Gambakwe ndewe nhema
but vazhinji. Okay, let me try to make it small so that we can all see. Pakashata baba, parikupisa. Zvamanje parikupisa. Zvamanje parikudziya baba. Parikudziya. Right, I think tikadaiso zvakuoneka. Kanzi, I always tell vanhu kuti Gambakwe ndewe nhema, but vazhinji vanoti I'm stupid. Even inini panapa ndikatotaura so ndinochitotukwa zvichitonzi iwewe ndiwe tori wekunyeba, but izvo ndo zviripo zviri paground. Zvikanzi Gambakwe anoda mari chete. Zvikanzi God is good all the time, God is in it. Yeah, tinyararirei baba. Zvikanzi now I believe God is still on the move. Yeah. Aiwa, macomments aripo kana tazonoerengawo mamwe munonoerengawo mozvionerawo mega, but pakashata zvamanje ndo mashoko anga ana bishop avanga vachiclarifya vachida kubudisa pachena kuti zvionekwe zvinge zviri straightforward, zvisina kubhenda kuti vanhu vazive kuti ndo zviri kuitika handitika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.